Penyura simuno munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Aiwa muri Zimbabwe muzora nhasi ndauya nenhau aiwa nhau yakashamisa vanhu. Chiitiko chakaitika muzora nezuro apo patinoona kuti president women opposition munyika yeZimbabwe PANECHAMISA aiwa vanobatikira kana vanoonekwa aiwa vane vakomana vane timu reZanu PF zvoti vanhu aiwa vabva vanyatso conclude kuti aiwa NACHAMISA anenge afunga zvekuda kubatana nebato reZanu PF. Aiwa sanapinda mashoko adi kunyanyotaura zvakawanda but dotanga ta provide full evidence and then mochizoya tokomenda muchiutudza mafungiro enyu kuti munenge muchiti kudii pamusoro paevidence yatinenge takuvigira. Sezvo munoziva kuti tinofambira nawo muno munyika yeZimbabwe. Saka tinoona kuti muzora nezuro PANECHAMISA aiwa vanoinvitiwa pane conference yakaitika yanga nevanhu vekunze aiwa veUK. Saka kuti vanouya vachiposta pahendo pavo pasocial media handles pavonyora vachiti mixing and mingling. It was really refreshing to interact with the invited guests and Zimbabweans from diverse walks of life at an event hosted by the UK in Zimbabwe. We must unite to build stronger and better future. We are one people. Samashiko atagwa naNACHAMISA vachiti we are one people, tinofana kuunita. Akabva adrawa ma-speculations ekuti vanhu vafunga kuti NACHAMISA achizobvuma kuti takuda kuunita nevanhu ve-ruling party, kuti opposition yakuunita ne-ruling party. Since ataura kuti we are one people, we have to unite kuti vakwanise kuona kuti voenda mberi sei. Mashoko atagwa naNACHAMISA awa sezvamuri kuona kumapictures ataprovide. NACHAMISA anga akamira na Chris Mutsvangwa pane vakaona mavideos aiwa pane pamwe paitotaura vachidiscussa nezvachivhayo ataura naChris Mutsvangwa. Saka tinoona kuti Sengezo Chabangu, senator wamunoziva Sengezo Chabangu anova ZANU PF imposter, anouya achitaura mashoko okuti at least now it makes sense. Politics must always follow behind socialism, patriotism and nationalism. People need to know this. People must learn to blend and forget politics at some instance. Well done, my president. At NACHAMISA. Tonoti Sengezo Chabangu ania congratulate NACHAMISA chiti aiwa at some point tinofana kuignore ma differences. Tinofana kukama up toya pamwe chete tounza ma differences edu tovaka tichienda kumberi. Ndo mashoko anoyachi address wana Sengezo Chabangu achiti aiwa well done NACHAMISA kuti mazobvuma kuti aiwa kuti nyika inde mberi tinofana kuungana toonesana maonero edu nemafungiro enyu kuti tiende kumberi. Sengezo Chabangu chete akataura mashoko awa. Tinoona kuti papost yakapostwa naNACHAMISA mukaenda pahendo pake kunyanya paFacebook hendo pake tinoona kuti achibva kuposta post iyi vanhu vanopindura pana vanyora achiti your commitment to unity and build a stronger Zimbabwe is inspiring. Mixing and mingling with people from all walks of life is the way forward. Let's continue to put aside our differences and work together towards a brighter future for all. Saka tikuona kuti panapa vari kutaura vachiti kuti nyika ikwanise kuenda mberi tinofana kuseta aside ma differences, tobvisa ma differences, totaura pasi, togara pasi, toona kuti nyika toivaka tienda mberi sei. Mumwe ano achipindura sezvamuri kuona mu comment section mandapinda mwari kunyora achiti well dressed Mr. President, mwanyora achiti together as one let's stand good. Let's stand all. Good morning, Mr. President. Mwanyora achiti we are getting closer now. Only trust needed kuti mukomana apinde and haasi kuzopinda through elections. They will hand over power to him once again. Trust. Saka unoona pane mumwe anonyora achiti Mr. The time is flying. Your horns must work when needed. Why should you let it go as simple as like that? Lead the masses please. Toona kuti munhu atokonvinza NACHAMISA chiti NACHAMISA muri kunonoka. You must lead the masses. Muri kufanira kuya muchitungamirira vanhu. Mashoko ayo ataugwa nemumwe munhu achiti aiwa mukana watouya uyu wekuti muite kusangana the ruling party. Mwanya achiti true my president, I can see the mixing and mingling. Vamwe vanoya vachigrita NACHAMISA sezvamuri kuona comment section Saka muri Zimbabwe ndo nhau yandauya panapa achiti aiwa vanhu vari kuti aiwa kumixa nekumingila kwakaita NACHAMISA aiwa nema invited guest pamwe chete nema representatives eZANU PF zvava zvava evident nekuti tinenge tava pedyo, tinenge tava padhuze kuti aiwa opposition neruling party zvisangane. Ameno ndo maneretero atinokwanisa kuita pane chiitiko chakaitika muzora nezuro iri. Chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemixing and mingling yatiwa naNACHAMISA muzora nezuro. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa ndipo pano pachopisa paZim News Live patinointeracta tichionesana mafungiro enyu. Pinai comment section medu musavano kusubscribe, kulike, pachinhu chete notina on the bell icon.